Hi guys, welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Java panganai by Beth muprofita wedu wenyema ozhamba pasocial media ari kuti abirwa mari anyora kuti Zimbavha remunhu akauya akati after all attempts on my life the devil triggered robbers to steal from me. I thank God that he saved me and my security team managed to catch the robbers. We are protected by God, but we are responsible for the people we keep around us. Be careful. Vamwe vari kudedzera kuti abirwa na Dj Tawaz, vamwe vari kudedzera kuti abirwa na ED nyaya yegold, akoborwa na ED pagold. Saka we don't know kuti which one is which, asi panganai asati ataura, pamwe maybe achataura nekuenda kwenguva. Vazukuru vambuya nehanda ari pauya akadedzera kuti rekutanga Zimbavha ndiwe uri kuba gold renyika nadambudzo mugodhoi. Mumwe munhu akati siyana nezvepolitiki unoundurwa. Mumwe munhu akati makukoborana kana ED futi zvadhakwa, ngaapinde mukomana vachireva panganai vachireva echamisa. Mumwe munhu akati men of gold not men of God. Mumwe munhu akati makucherana futi indava. Mumwe munhu akati what goes around comes around. Saka ndonyaya iripo guys, panganai ari kudedzera kuti Zimbavha remunhu. Vamwe vari kudedzera kuti anenge akabirwa mari naDJ Tawaz. Vamwe vari kudedzera kuti pamwe DJ Tawaz ndiye akatuma mbavha dzacho saka dzabatwa dzikataura chokwadi. Vamwe vanhu vari kuti ari kunokwa vanga kubirwa gold rake naED. Vamwe vanhu vari kuti ED ndiye ari kumubira zvinhu zvake. Saka ndona kuti which one is which. Vamwe vanhu vadedzera kuti matsotsi agerana, handiti nemi munobira vanhu iwe naED vakobirwa. Saka guys ndonyaya ngataura nayo. Please comment down below mutudze kuti ari kuti kudiko panganai panyaya yekubirwa anyora kuti Zimbavha remunhu. Thank you so much.